A significant number of ZANU-PF supporters, including a former councillor, reportedly voted in Mozambique's general elections on Saturday, raising concerns about the credibility of the results, which currently favor the ruling Frelimo party candidate Daniel Chapo. Sanapinda mashoko anobuda nyogwa pana bvunzi apo kumanaka nyika yeZimbabwe inozivikanwa kuti ndo the Sadc chairman, ndo ine chairmanship mu Southern Africa. Panapa yakunosvodesa nyika yeMozambique noda kuti tangonoratidza kuti aiwa tiri vakomana kuriga. Sanapinda mashoko abuda nyogwa panapa noti subscribe or like or turn on the bell. Tipina muzimu ayonyera vachiti the issue was first reported by the Mirror of Masvingo and he has cast doubt on the legitimacy of the election outcome. Frelimo, Mozambique's Liberation Party, has long maintained strong ties with the ZANU-PF, which used Mozambique as a base during Zimbabwe's struggle for independence. Voters from Masvingo, Chagutu, Mutare, and Harare are alleged to have cast ballots in Mozambique, with the claims that similar incidents of electoral fraud occurred across the country. We voted in Mozambique elections to ensure we can cross the border easily when we want to buy goods for resale. We also support Frelimo, which we voted for, said Spiwe Maparanyanga after casting a vote at the Mount Mzenda Center in Masvingo. Tomashwa nobuda panapa chitaura kuti ava vakomana zvavari kuita hazvizi fair. Ma-elections eMozambique they are not credible. Noda kuti kunoonekwa kuti aiwa vagari munyika yeZimbabwe vanotonocasta their votes munyika yeMozambique zvichionekwa kuti aiwa credibility yacho ichatomboonekwi. Reason anotaura ndekuti anzei tida kuzoenda kuMozambique zviri free kana tinge tavhotera Frelimo. Ko ambotaura kuti kana panga kwava nemumwe munhu anenge ahwina anenge achimiswa kuenda ikoko ndiani. Mashoko atinoona kuti aiwa nyika yeZimbabwe influence yayo yakutongosvibisiwa. Takutongoziva kuti Zimbabwe ka aiwa nhau dzecorruption aiwa nenhau dzekuriga ma-elections aiwa yakutongotora the lead. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko chipinda comment section medu. Musava musubscribe or like, turn on the bell icon.